Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamera sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinogara ndichiteerera zvirongwa zvenyu almost each and every episode yemaconfession, ingava iri channel yenyu kana mamwe machannel ndinongogara ndichingoteerera chete nekuti ndinenge ndiri pabasa. Saka nezuro ndakati ndichishanda ndopandakabva ndachizonzwa imwe confession iyo yamakaposta. Ndinokumbira kuti munge muchikasika mapostawo confession yangu. Ndinewo nyaya yangu yandinoda kuti munge muchinzwa uye zvekare munge muchizopostawo. Zvakaitika mukomana ndizvokudai mainge muri mugore ra2013. Muri mugore ra2013 kudaro ndakati ndashanda mukoma, ndo pandakabva ndachizounganidza mari. Mushure mekunge ndaunganidza mari ndikabva ndachizodzokera kuZimbabwe ndichibva kuno kuSouth Africa. Saka ndainge ndiine kamari kangu kandainge ndiinako, uye zvekare ndainge ndiine maTV angu andainge ndakatenga, nekuti pandakati ndichitaura nehama dzangu dzainge dziri paground vainge vakandiudza kuti zvemaelectronics zvinodyisa, especially maTV. Saka ndakatenga maTV angu ndokubva ndachizomatumidzira kumusha. Ndikati ndinonotangawo kashopu kangu. Ndainge ndakatengawo maheadphone zvakangosiyana siyana zvainge zvichipisawo makore acho iwawo kuma 2013. Izvi zvemagadget, if you still remember kuti mabusiness emagadget akambonzi mabusiness emagadget ndiwo ari kufaya muZimbabwe makore acho iwawo. Saka ndakabva ndachizoti sezvo ndichigona kubata ndaigonawo kukiyakiya, especially panyaya dzekugadzira mafoni, but ndainge ndisati ndava perfect. Ndikabva ndachizoti ndichavhura chigadget shop changu, uye zvekare ndichita ndichigadzirawo mafoni anenge akafa, uye zvekare nekutenga ndichitengesa mafoni. Saka ipapo mukoma ndainge ndaita kuda gore rose ndichitenga mafoni. Ndakatenga mafoni akasiyana siyana, mafoni ainge achidhurawo makore acho iwawo. Ndaitongotenga mafoni muvakomana ava vanoita uzvambukililo munyaka. Saka ndakabva ndachizoti sezvo ndainge ndava nemafoni angu andainge ndakatenga mafoni 14, uye zvekare ndainge ndine maTV angu 3 manyowani andainge ndakatenga, uye zvekare ndainge ndine kamari nemagadgets machaja zvakangosiyana siyana. Ndikabva ndachizoti kana ndikawedzera nelaptop aiwa zvose zvinenge zvavapo. Apa ndainge ndichisimbisiwa nehama dzangu dzainge dziri kumusha. Ndakabva ndachizosimuka ndokubva ndachizobva muSouth Africa ndikabva ndachizodzokera kumusha. Ndasvika kumusha mukoma nemudzimai wangu takatanga kushanda. Saka mazuva ekutanga patakatanga kurana kabusiness kedu tainge tisina kuzviona kuti tiri kutorana kabusiness kedu tiine kalosi katainge tichitoita each and every day, because kuZimbabwe chose chaunofanira kuti unge uchiita panotoshanda mari. Kutoti unge uchienda kubasa imari, kutoti unge uchidzoka futi uchibva kubasa imari, uriko kubasa zvekare unenge uchingoshandisa mari nguva dzose. Saka pakazoti papera 1 month kamari kaya ako katainge tiinako ka extra money kainge kaina madhamu, ndo pandakati nerimwe zuva pandakati ndiri kudawo ka $3 yekuti ndige ndichikwanisa kumhanya kubasa. Madhamu vakabva vachizondiudza kuti vainge vasina kana senti. Ndikati hauna kana senti? What do you mean? Mari yose yatainge tiinayo, what do you mean kana uchiti hausina kana senti? Saka zvakaitika mukomana ndizvokudai tichinosvikawo kumba, of course unenge uine hama. Saka kwainge kuinewo hama dzemudzimai dzatakabatsirawo, uye zvekare kuine hama dzangu idzo dzandainge ndichibatsira. Ende chimwezve chinoitika uchingosvika kumusha, zvisinei nekuti inenge iri hama yako kana kuti shamwari, hama dzinotoita sekunge ndo dzitori wese kutodarika shamwari, nekuti shamwari unokwanisa kutoiudza kuti pari zvinhu zvandinawo kana anything, but hama yako kuti unge uchizongoisiya apa ichida kuti unge uchiibatsira zvinotinetsei. Ende chimwezve chavanenge vachiita ndechekuti mukufamba pamunenge muchifamba paya
panenge pachifana kuti pange pachinzi panofana kuti pange pachibuda mari, ndiwe unenge uchiburitsa mari. Kana muine kwamuri kuenda, kungava kuri kunohodha zvamunenge muchihodha, hapana paanozomboburitsawo mari yake muhomwe achiti iniwo ndine dola saka ngatichibatanidzei dola iri. Kana taribatanidza then mari yekombi yobva yakwana. Saka iwewe ndiwe unenge uchingoburitsa mari muhomwe chete, uchingofamba muchishandisa mari. Saka by the time yekuti mari inenge yapera, ndipo apo pekuti umwe noumwe anobva adzokera kumahustles ake. Ende chokwadi chandinoda kuudza vanhu ndechekuti, senyaya yandakanzwa mukoma, ndangoti ndige ndichingopawo opinion yangu zvakaitika kwandiri. Iwe uchingosvika munyika unenge watova hustle yevamwe vanhu, zvisinei nekuti ndaamai kana kuti ndibaba vako. Ndo mentality ine vanhu vari kuZimbabwe, ivo vatongova vanhu vanenge vachingohasela. Saka uchitofamba ende vachitozviziva kuti hama yedu yakabva kuJoni, ndiwe unenge utori hustle yavo panguva yacho iyoyo. Not kuti vanenge vaine mweya wakaipa, asi inenge iri nhau yekuti it is all about survival, nekuti munyika chekuita hamuchina. Saka kana ukabvawo kwaunenge wabva, ndiwe unenge utoriwo hope yevanhu vose. Saka unenge uchitiwo ukasvika pamba pehama wotengawo chingwa, wotengawo kashuga, apa unenge uchitora pakamari ako kaunenge uinako. Namadhamu takanetsana, asi ndakazokasika ndanzwisisa, ndakakasika ndatoona kutoti zvainge zvaramba. Ngwamanashi takati tatengesa tumafoni twedu, tikatengesa malaptop, matv ndo akazotinetsa. Ndakabva ndachizoti kamari aka katawana totongotsvakawo musha, ndokubva tachizotsvaka musha, tikabva tachizodzoka kunoku kuJoni. Mudzimai wangu anongoshanda samaid, iniwo ndinoshanda sasecurity. Ndoda kutenda Mwari kuti kunyangwe pandakazodzoka kuno ndakazokwanisa kuramba ndichienderera mberi nebasa. Sometimes ndinombozvibvunza kuti kodai ndainge ndakashainira murungu wangu pandainge ndava kuda kudzokera kumusha. Rambai muchitipa maconfession anotibatsira vamwe patinenge tiri night shift, zvinotiitira nyore kushanda. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo, handizivi kuti inganzi isecret here kana kuti, but ndo zvakaitikawo kwandiri. Gore iroro mukoma handiri kanganwe, nekuti ndakatambisa kuda makore maviri ose ndichiti ndiri kuunganidzawo kamari ndinge ndichitanga upenyu hutsva. Ende ndaitozviona ndatovawo munhu ainge achitorarama kalife ainge kari bo. Ende ndaitarisirawo kuti kana ndikashanda ndobva ndachizotangawo kuita zvekutenga ndichitengesa goridhe. Ndakaendako kumakomba, situation yandakasiya iri zvayainge iri ndisati ndauya kuno kuSouth Africa. Nepandakazodzokerako kumakomba ndakatoona kuti zvainge zvatosiyana, kutori nemabig sharks chaiwo anotobata mari, zvekuti unozouya uine kamari kako kashoma uchiti ndoda kutanga kuti 1 kuritenga gold uchizoritengesa, hauna kana chaunombofa wakabura. Zvinotoda maconnection izvi, especially kana wafunga kudzokera kumusha. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi yandakatumidzirwa namukoma vedu. Vari kuti ivo hanzi vanoshanda as a security guard, hanzi ndo zvakaitikawo izvi pavakamboenda kumusha nemafoni nemalaptop nematv, vakambozama zvemagadgets, but vanoti hanzi hazvina kuzobuda zvakanaka. Ngatitaurei nezvayo nyaya yacho mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Zvinhu izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2009. Vakomana vacho avo vandainge ndichifamba navo vose vakasungwa, vaviri vakazofira mujeri because ivo vainge vachiita zvegangsterism. Saka vakomana ava vandaifamba navo vainge vari vekuZimbabwe but vaishandidzana nemaSouth African. Pandainge ndichiri kumusha, basa rangu randainge ndichiita rainge riri basa rekutengesa muviri kumaAvenues. Saka chigemu ichi tainge takatanga kuchiita kubva apo patainge tichiri kuZimbabwe. Taiwanzokuti kana kuri kunzi tikabata mbinga zviya, wabata mbinga yako apo paunenge waenda nembinga, then obva uchizofonera
vamwe vakomana vako wobva wavapa location wovaudza kuti ndiri pakati vobva vatouya. Saka vaiti kana vauya paya vobva vachizotongopinda nemapanga vobva vachizotongotora ingava iri mari. Taiti kunyange pari paloji zviya vaitongopindawo votongoita sekunge vanhu vari kubhuka wotovaudza kutoti tiri murumu yakati vobva vatongozouya time paya mobva matotorerwa mari nemafoni nei. Later on mobva machizonogoverana mari. Dzimwe nguva taitoshandidzana nevanhu vemumaloji zvekungoti vanoti paya pavanenge vachibhuka CCTV yotonzi yanga isiri kushanda, izvo inenge yakatodzimwa kana kungoti yaingoitwa zvimwe zvekungoti isashanda panguva yacho iyoyo. Saka tine kamwe kaloji ako katainge tichitoita madhiri nako ndopataitongorova marobaries edu. Saka ndaitongorarama life iyoyo yechigangster ndokubva ndachizouya kuno kuSouth. Ndauya kuno kuSouth Africa ndine mumwe mukomana wandakazolinka naye uyo wandainge ndakamboshanda naye kuZimbabwe ndokubva achizouya kuno kuSouth Africa. Talinka paya ndopaakazondiudza kuti vainge vachiita chigame chekuti vairova mahouse breaking. Saka kurova mahouse breakings avainge vachiita vaiti kana kuri kunzi vanenge vakuona kuti uri munhu ane mari, then they will try to get close to you, then kana vawana information vobva vachizokupindira vobva vachizokutorera mari. Ende makore acho iwawo vanhu vazhinji vainge vachiita zvokungochengeta mari, vashoma vanhu vainge vachichengeta mari mumabhenki. Saka ivo vaiwanzokutageta angava ari maNigerian, maEthiopian uye zvekare nevedu vekumusha kuZimu. Saka ndaitoti kana kuri kunzi pakasvika mbinga inenge ichida kutondibhuka ndaitokasika ndatorita situation kuti munhu uyu munhu akaita sei, ane mari here, ndinokwanisa kumutorera mari here. Saka pakabva pachizoya umwe murume uyu mukomanashi akati auya akabva achizoti ainge achida 1 akaita seni. Ndokubva ndachizoenda naye kumba kwake. Ndasvika kumba kwake zuva rekutanga ndakastadha situation ndikabva ndachizoona kutoti iye ainge aine zvimawarehouses zvake zvaainge ainazvo zvimacash and carry zviya. Saka ainge akaita partnership neumwewo murume. Saka mari yainge iripo ende aigara aine cash. Ndakabva ndachizotanga kutodanana naye but kumuda ndainge ndisingamudi. Ndainge ndichitora information yose mukoma. Nerimwe zuva ndipo apo pandakabva ndachizoudza vakomana vandaishandidzana navo kuti ndainge ndiri kumba kwemufesi wangu ende zvose zvainge zvakatorongeka. Gedhi ndainge ndisina kurivhara zvakanaka apo patainge tambobuda tikazopinda zvekare. Saka vakabva vachizouya vakapinda nyore vakatopinda mudining vakatotiwana takatogara ndokubva vaburitsa pfuti. Saka vaburitsa pfuti kudaro vakabva vachizoti vainge vachida mari ndokubva achizovapa mari. Saka vakati vava kuda kubuda iye ndipo paakada kumhanya achida kunodzipa umwe wacho. Saka akatendeuka zviya zvekuti akapanika ndokubva atendeuka. Akati achinotendeuka ndokubva aridza pfuti nemistake ndokubva bara rikabva rachizonorova mbinga yangu pachipfuva. Mbinga yakabva yatongodonera pasi ikabva yachizofa same time. Mukomanashi ndakabva ndachizotiza ndikambodzokera kuZimu ndokubva ndachizodzoka but by then vainge vatobatwa vakomana ivavo. Zvino chandiunza pano mukomanashi ndechekuti ndinongogara ndichingoona chipoko chake murume uyu. Haana kana zvaanondiudza, haana kana zvaanombotaura kana kuita sei. Ndinotongomuona dzimwe nguva kana ndabva kubasa zviya ndichipinda mumba ndinomuona akagara pabed anenge akangonditarisa anobva anyangarika. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuti kana ndakarara ndinongokaruka ndapepuka. Kana ndapepuka ndinobva ndatoona kutoti mumba munenge muine chaedza chinenge chirimo. Kana ndatarisa ndinobva ndaona kuti chinenge chiri chipoko chake. Zvinhu zviri kungogara zvichingoitika each and every time zvekuti dzimwe nguva ndinoita sekunge munhu ava kutorasika njere in which handichanzwisisiwo vedare kuti kupenga here kwandava kuita kana kuti chingoriwo chipoko. Ndaneta nekungogara ndichiona chipoko. Ndinoti kana ndiri kubasa dzimwe nguva ndinotoita feeling yekutoti pane munhu akamira kumashure kwangu ende dzimwe nguva
murungu wandinoshandira anozondibvunza kuti are you okay, because ndinokwanisa kuti kana ndichikorobha zviya ndinotonzwa kutoti kumashure kwangu kunenge kuine munhu anenge ariko, saka ndinozoita zvekuvhunduka. Apa dzimwe nguva murungu anenge akanditarisa ndava kuita sekunge munhu anopenga. Ndiri kutsvakawo rubatsiro kana kuine munhu anokwanisa kundibatsira anenge achizivawo mishonga yechibhoyi, ndiyo yandiri kuda pari zvino, yekuti ndige ndichikwanisa kudzinga mhepo yemufi uyo ari kunditeverera. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we yapakaipa. Hanzi pari zvino ndiri kungotsvaka mishonga yechibhoyi kuti vange vachikwanisa kudzinga mhepo yemurume uyo wavakaurayisa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo ngandiinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai so. Iriniwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Chandiunza pano inhau yezvandakaudzwawo nanatsano vangu. Nemudzimai wangu tainge tiri vanhu vanogara vachingonetsana nguva dzose, saka ndainge ndisingazivi kuti chiri kukonzeresa kuti tinge tichinetsana chainge chimbori chii. Hamene kuti tainge takambogariswa matare mangani nemadzitezvara uye zvekare nehama dzangu kusvika vazoramwa vakabva vati munhu wako uyu siyana naye. Saka recently ndo pandakabva ndachizotaura nanatsano vari kuno kuJoni. Vakandidaidza ndikabva ndachizoenda kumba kwevamwe tsano, ndikasvika kuya ndikawana vakandimirira. Chakandinetsa ndechekuti ndakawana paine mbiya iyo yavainge vakakwidibira. Vakabva vachizondiudza kuti mumbiya, mukati membiya mainge muine mari yavainge vakaisa. Saka kana ndichida kuti nemudzimai wangu tisangozoramba tichinetsana, ndaifanira kuti ndinge ndichizotora mari iyoyo ndoichengeta. Ndakaita saizvozvo nekuti ndainge ndichida kuziva kuti zvose zvainge zvichiitika zvainge zvichimboitirwei. Ndadaro mukoma ndipo apo vana mbuya washa pavakatanga kuridza mururu, umwe neumwe akabva achizondipa mari, akabva ati matisunungura. Saka ndakanzi mari iyoyo ndaifanira kuti ndige ndichiishandisa. Ndikaishandisa zvino vanatsano vakabva vachizondiudza kuti mudzinza ravo mune mweya wengozi weumwe mukomana uyo akapondewa ainge ari mufudzi wemombe. Saka hanzi ainge ava nemakore achinetsa. Ava nemakore achinetsa kudaro, hanzi madzibaba avo akabva achizofamba, ndo pakabva pachizosarudzwa mudzimai wangu apo paainge achiri mwana mudiki kuti ange achizonzi ndiye anenge ari mudzimai wengozi yacho. Saka vakandiudza kuti mari iyo yavainge vakakwidibira mukati membiya yandakazotora, hanzi ndo mari yacho yakashanda apo pavakaenda kun'anga vachinorodza mudzimai wangu. Saka mari iyoyo mukomanashi yava kunditambudza. Ndine hope dzimwe dzandinorota dzinondityisa, dzimwe nguva ndinorota ndichimhanyiswa nemurume anenge akabata bakatwa, asi murume uyu anenge akandibatira bakatwa anenge akapfeka hembe dzechisoja. Handizivi kuti ndoita zvekudii. Kubva ipapo pandakaudzwa zvose izvi nemadzitezvara angu, ndinoona sekunge mudzimai wangu atovawo munhu anonzwisisa. Kumashure kwese uku zvainge zvakatodhakwa, tainge tava kutoda kutoti tinge tichitoparadzana, but so far everything is okay now. Kunyange zvimwe zvandisingakwanisi kukuudzai zvaainge asingakwanisi kuita, uchitoona kutoti munhu uyu ane nguva dzekuti anogarwa nerimwe zimweya risina kunaka, but so far everything is okay. Ndiri kutsvakawo maadvices kubva kune vedare renyu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndodiko ndoramba ndichingoenderera mberi here nemarriage iyi kana kuti zvinokwanisa kuzondinetsa later on. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, ko sei vasina kukupai solution yekuti mweya uyu wengozi wemurume wacho kana akazotanga kuuya kwamuri achiti wakanditorera mudzimai wangu, vaifanira kukuudzaizve kuti munofanira kuti munge muchizoita sei. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu, were strange things indeed they do happen in this world. Vakagona here kubvuma kuitiswa chivanhu chavainge vasina kunzwisa kuti chii chavari kuitiswa. Zvinoita here izvi zvavakaitiswa nanatsano vavo, kana kuti zvaifanira kuti zvinge zvichizoitwa hama dzavo mukoma vedu ava dziripo? Munozvionawo sei mhuri yeZimbabwe? Tell me what you think in the comment section. If you have a testimony, please come to my inbox and share with me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. Chandiunzawo pano ndiri kudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Takamboedza semhuri, vakuru vakaenda kuna Zinata, but hapana zvazvakabetsera. Mweya wemufi uri kuda mukadzi, saka uri kuti unoda ini. Ndini gotwe remumhuri. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, tainge tiine hanzvadzi dzedu, hanzvadzi yangu uye zvekare neumwe mwana wabanguru, vainge vachifamba vachiita zvechikorokoza, asi ivo vainge vaine usimbe hwekushanda, saka vaizotorera vanhu goridhe ravo. Vaifamba vari 8, vachifamba vari 8 kudaro, vaiti kana vakasvika panenge pachinzi patengwa kana kuti patengesewa goridhe, vaitorera vanhu vavanenge vanzwa zvichinzi vane mari yavo kana kuvatorera goridhe ravo. Vaifamba nemabhemba avo. Ende hanzvadzi yangu yaiwanzo kuti ikauya kumba, ndaiti kana ndakatarisa bhemba rake ndaiona rakazara neropa, aibva achizoseka obva anditi iwe ko uri kutarisei? Ndokutsvakazve mari kwacho, tinotsvaka mari nenzira dzakasiyana. Saka vabereki vangu vainge vachitokurudzira izvozvo zvavainge vachiita pavainge vachiita zvekutorera vanhu mari dzavo, zvekare nekurova vanhu nekuponda vanhu. Saka vabereki vangu vaipiwa mari. Baba vangu vakasvika pakuvhurirwa tuckshop nebrother yangu, uye zvekare vakabva vachizotengerwa motikari. Saka hanzvadzi yangu yakaita makore nemakore achifamba nedzimwe hanzvadzi vachiita izvozvo zvekuuraya vanhu, zvekare nekutorera vanhu mari dzavo. Saka kwakaonekwa kuti makorokoza ainge ava kunyanya kushungurudzwa nechikwata chemabrothers angu, ndipo pakabva kwachizotumidzirwa masoja kuti vange vachizokontrola ikoko uko kwainge kuchishanda mabrothers angu. Saka masoja akati aendako, ndipo apo pazvinonzi hanzvadzi dzangu dzakazotanga kunetsana neumwe musoja, nekuti akati asvika munharaunda akatanga kudanana neumwe mukadzi ainge ari mukadzi wemunhu. Saka murume wacho akabva achizotaura nehanzvadzi dzangu, sezvo vainge vachizivikanwa kuti vainge vari mabhinya, kuti vainge vachiponda musoja. Vakamutaimira, hanzi akadhakwa, vakaenda naye vakanomunwisa doro. Mushure mekunge vamunwisa doro, ndopa vakabva vachizoti tava kukuperekedza kubhesi. Vachimuperekedza, vari pakati pekumuperekedza vakabva vachizotanga kufamba kumashure kwake. Mabrothers angu zvinonzi pane akazonhonga dombo akafamba, ainge ofamba padhuze nemusoja iyeye, akaita zvekumurova nedombo kugotsi, musoro wake ukatsemuka. Vakatanga kumutema-tema nemabhemba, akafirapo pasipoti. Saka vakazomboedza kutiza, asi hakuna kana kure kwavakaenda, nekuda kwekuti ainge ava kutovapfukira. Vainge vongotenderera vari pamashops vasingazivi kuti vari kuda kuenda kupi, but zvinonzi vakazoti vasungwa
ivo vainge vachitsvaka mabhazi ekuti vange vachikwanisa kuenda kuSouth Africa, but pacho pavainge vakamira hapana kana bhazi rinombonzi rinoenda kunze kwenyika. Vainge vachingodzungaira vari panzvimbo imwe chete kuzosvika vachizobatwa vose nemapurisa vakavharirwa mujeri. Mushure mekunge vavharirwa mujeri, vabereki vangu vakazotangawo kufamba in secret vachidawo kuti brother yangu anga achibuda, vamwe vaainge ainavo vange vachizosara vari mujeri, asi hazvina kufamba zvakanaka. Vabereki vangu vakati vaenda kun'anga, vakabva vachizotorwa nen'anga nekuti vainge vachifanira kuti vange vachinopira musango. Motikari yavainge vari mairi yakabva yachizobva vhiri ikabheuka, pakatofa munhu mumwe chete. Havana kuzoramba vachibatsirwa nen'anga yacho. Zvino nekufamba kwenguva zvakazomboita senani tikakurawo kusvika patava, asi mukoma ndakazotanga kuita dambudziko remaspiritual husband kusvika pandiri pari zvino. Anokwanisa kundibatsira hapana, nekuti hakuna ari interested mumatambudziko awo andiri kusangana nawo. Ndiri kudawo help. Handizivi kuti ndinokwanisa kuwanawo here muprofita kana pastor vanokwanisa kuti vange vachizondibatsira. Pari zvino ndinotya kuti munge muchizonditsvakira iri n'anga nekuda kwezvakaitika vabereki vangu apo pavakaenda kunobetserwa nen'anga. Amai vangu vakapotsa vafa vatsikirirwa nemotikari nekuti yakanobheukira kusaidhi kwavainge vari, vakabuda nepahwindo. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndibatsireiwo, hanzi ndiri kutsvaka muprofita kana kuti vamufundisi. Kana muchikwanisa kubatsira vanzvadzi vedu, please do not hesitate to come to my inbox and share with me your own side of the story.